Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako ya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe tavigirai buditswa na DJ Holly vafambira nyaya dzekuuraya kwakaitwa Solomon Mujuru Mure Zimbabwe pabuda sensitive information inoshamisa yataura iyo chinzi Mnangagwa na Chiwenga vakafambira nyaya dzacho vakawandwa vachiuraya Mujuru nekuda kwenyaya succession issues Mure Zimbabwe. Pabuda information is sensitive Mure Zimbabwe chinzi Mujuru akapisirwa mumba make chinzi nekuda kuti muna comrade aisatadza kubuda muimba yaibvira considering expertise yanga anayo zvakare nekutrena kwanga akaitwa nguva yehondo. So tirati mungonzwa zvataurwa in an audio yatakuvigirai Mure Zimbabwe munomadza muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Pakaitwa musangano waMnangagwa naana Chinamasa naana Jacob Mdenda and others to craft a way of how to destroy Mujuru. It all failed because Solomon was powerful in the Politburo. So that's how, because now it is true that Mujuru had initiated my investigations. Mnangagwa who misuse the party, including my properties. We are now national blankets. We are now Hogarth. We are now national foods and so on. But ZANU-PF anga ine mashares akakura. So the administrator were my properties as ZANU-PF, not a government. As ZANU-PF, as ZANU, as a party. Let me not say ZANU-PF because right. Angari Mnangagwa. And that was the same time kwakabuda nyaya yeMadiamond uchiyatswa. Nyaya iyi kwaiva nemukomana ainzi Kuroti akatovaka nzvimbo road yekubulawa paigara Mtukuzi panonzi chii Panotona pakare paya Panotoni apo akatovaka manhingiri yekuchenesa Diamond paizoitwa polishi yeDiamond. Okay. Ipo pakatanga nyaya hombe ipapo. And I hope this deputy director anozviziva izvozvo because he was there. I know he was there. Okay. So Kuroti, we as war veteran approach akatipa 187 claims uchiyatswa. Right? Adaro ndobva taenda kunoona nzvimbo yacho. Ndakangana brigadier uya angari in charge ndiye akapiwa kuti atarise zvinhu zvacho. Chakazorasika ndechekuti Chiwenga akabva ainsista kuti ma-war veteran ngavaitwe reserve force. So ma-claims acha-administrwa nearmy. Kuroti apa ma-war veteran. Tikaenda naOpa Mchinguri sa-war veteran. Tikaenda naye akatonotambidzwa manhingiri dzimba
kuningiri paNorton papa kuti yemaveterani pachaklinwa kana pachapolishwa Diamond Racho nderiri, tikatoratidzwa nestructure yacho. So ndipo pakatanga ushamwari waChiwenga naMnangagwa. Chiwenga was the CDF. Ndipo uyu Obed Mpofari, minister weMines, akatanga kusungisa kuRoto. Kuroto akati aiwa uyu anga achindoti ndimbe 10 million. Obed akati kwete uyu apinza maIsrael ndobva asungwa. So those 187 claims dzikatorwa naChiwenga zvichinzi zichabetsera mawar veteran. Ipo pakazoshayika 50 billion yaitaurwa naMugabe iyai. Right? Padaro vaona kuti uyu Joyce avagona kumburisa, and iwo veteran was a beneficiary paningiri yai pamaclaims ayaya, ndobva vauraya Mujuru. Okay. Kufa kwaMujuru, am one of the first people vakatanga kunosvika vakafira Solomon. Ndikambodaidza Joyce ndikamira naye paside ndikati muri kuona semusoja anofaso here? Imba yaSolomon yekuBeatrice maglass, not bulletproof, just common glasses, zvekuti pakafira pacho aigona kurova glass wobuda pacorridor pacho. But akafa chitunha chake pachachiri chakawanikwa chakangoungana ipapo. Concentration yemoto iri ipapo pasina pamwe. Izvo ndakazoona nemaziso, hakusi chinhu chekunzwa nevamwe vanhu. Aiwa, ndakaendako. So afa Mugabe ndoga akazopepuka manje. But it was too late because nyaya yakaitwa naChiwenga naMnangagwa naChiwenga. Mnangagwa achida kuti Joyce Mugabe, because he had no intention of standing in 2018 election. So anga sarudza Joyce, and you recall in one of the rallies akasimuka akabvunza vanhu parally kuti moda kuti Mujuru arambe ari pavice here, vanhu vakati kwete.